pasi yangu ngaitsunurwe muvanhu. Kana ndava wa Kristu ndava chisikwa chitsva. Uri kuona bhawa yo? Yes. Apa ndaparidzira mamwe mahuri anonamata ari munhu avo kuti azvizive kuti kudenga kuna Mwari. Ndobva ndambofara, but mufaro wacho waisanyatsondifaira semunhu aiziva kuti ndiri munhana. Ndandisingaenjoyi. Doro racho ranga risingandidhaki. Varume vacho vanga vasina basa neni. Uye ndaiwa very violent. Nditori neincident yakabuda muManika Post. Ndarova munhu muground rebhora. Yozvoni. Hakuna muyedzo wakakuwira usina kumbowira vamwe vanhu. But Mwari ndokundizvuwa nerudo. Nhasi ndaamuvhangeri mukuru. America ndakatoipinda. Kwete nechihure asi nekuparidza shoko raMwari. Ndosaka ndaiti pane mukomana wekuZioni akaimba rwumbo achiimbira musikana wake. Aidembera Yellowbone rake kuti Yellowbone ungandida here ndakadai. Kamwe karuyozo ima mukazivi munonamata mose. Amukazivi. Kanonzi mebo washinga here mebo yungukuda wakadaro. Foni yangu haina buchimbudzi meme musikana kuti yungukuda wakadaro. Eme dzangu hazina mezi ndiri chipfeka pero. Undamenidziva kuudze nezvekwedu kumatongo. Kumba kudzudzurwa nendowe ungaikona. Hatimboendi vekupendi tinoenda kuiti. Ria. Kuna Mwari vanokunda vakadaro. Rega kubatirwa pasi navanhu. Rega kusungurudzwa nevanhu vanokudzosera Ijipita. Mending relationships. Yes. Vatete vangu vakati pandakaroorwa ava vakavaona. Wakati pandakaroorwa wakadaidza murume wangu kechipiri manje. Ivo vanonzi wapiri wacho ndiri kuti henge masystem acho haasanyatsoisa kuti variko here vachadzoka here ameni. Asi variko wakamudana ndabvisirwa. Wakati bamunini kana mukanoonawo zvamunoona mberi musavhunduka. Ini handidi kuti muzozvinzwa navanhu. Ngaindi kutaurira ndomene. Kiriwi akafirwa akatambura kwazvo asi akazomboura. Vanhu vatine ndutswe navo maimufundisi midzi havasi vanhu vekure. Ihama dzedu. Saka ndakabva nemurume akutondibvunza mubvunzo yandakashaya kuti kwaita sei. Aingoti fambai mushi. Audzwa kuti vaimbowa kubhawa. Ini ndiri kutiwo ndiri kupikira stepishi dedzika. Saka ndokuita sei ikoko. Fambai mushi. Ndikangosvika pane varume uyai kuno. Foni yotariswa. Ndiani? Edmond ndiani? Bernard ndiani? Izo murume ane ndutswe yaaiswa yato break a relationship. Building bridges and repairing bridges. Rakaiswa nehanzvadzi yababa. Kusvikazondiudza kuti ndakuzviona manje zvakumanifesta zvandakaudzwa natete vako.